ZITF aingonangana muzvinabhizimusi vahombe chete, inotarisawo futi nevechidiki. Ndiko saka tine platform iya yatinoti Innovators Forum. Apa tichitarisa kuti ko vechidiki vane mazano ungwaru avangada kuti ko asapotwe vouya vachikwikwidzana kuitira kuti ko anozowina anozosapotwa kuti acommercialize or aite concept yacho iite business. Saka izvi zvakakosha kwatiri seZITF nekuti ivava vana muzvinabhizimusi vachiri vechidiki vanotangisa paconcept stage vari paZITF. Tinotarisira kuti vachakura vozovawo masmall and medium enterprises, vozokurawo futi voita mabigger businesses vachingouya kuZITF vachitisapota vachiexhibita kuZITF. Saka zvakakosha kuti kutarise vechidiki pachinano ichocho. Tozotarisazve Scholastica yakanangana zvikuru nevana vezvikoro apa vane vachidhibheta matopiki ari relevant panguva ino. Saka vatangewo vachisanganawo vachikwikwidza pamadhibhets avo. Izvo zvinobatsira pakuti